Aiwa, watereri tinomuchingamidza pachirongwa vakiridzo chepa radio comunitária chipungumbira. Nasi tiripo tauya zvekare nezvinyaya zvakasiyana siyana zvinoitika mukurarama. Ino sekuru Tande taanawo pachirongwa vakiridzo. Naona mbuya mapangire aripo pachirongwa vakiridzo. Sekuru Tande muchaita wani? Ya, tiri nani makadini sekuru mudeka-deka pamwe chete nevateereri vedu veWhatsApp group muchirongwa vakiridzo. Munotamba here munharaunda dzamuri vana baba naana mai madhodha masungukati? Ha, tiripo nacho chirongwa chedu. Sekuru Tande. Aiwa, tinotenda Sekuru Tande. Mbuya mapangire muchaita waniwo? Ah, ndiri nani. Mbuya mapangire. Tiri panapa pachirongwa chedu chekubatsirana kudetserana kutsvaka kuona kuti hai chinyi chinotora nzvimbo chinji inoita kuti zviro zvedu zvione kufamba zvakanaka mumamizi maererano nekugara kwetiri kuita munharaunda. Ngati ndizvo zvandaronditaure panaino nguva. Haiwa, tinotenda. Nasi toda kutaura padoko ngenyaya yekuroora. Kudai mukomana waroora. Naarora kudaro asina kupedzera nyaya yake kuabereke. Tiri kubhuya kupedzera panyaya yemari. Haana kupedza kuteya kuabereke. Ngezvipi zvinofanira kuitwa nevazvere? Anotevera here mwana wavo kana kuti anosiya eigara kumupambo kumusha kwake? Sekuru Tande. Ya, panyaya dzekuroora uri kuti mwana mukwambo waroora kati kana mwanakomana waroora mwana wemunhu musikana. Chokutanga ngechekuti vabereki vanongotarisa kuona kuti zvayakaitika kumukwambo wedu kana zvakaitika kumwana wedu musikana zvakamira sei. Asi chatinonganyaya kukurudzira ngechekuti kuteera kuchindau vanhu kuti vanoteera. Asi handiyopi kurudziro yetinoda kuti iitiwe pari nguva yanhasi pechirongwa chetinobhuya panapa. Tiri kubhuya nguva yekudzidzisana ngokuti tiri kuona nyika dziri kushata, vana vari kushaisha, vari kuurayana, vari kuzondana. Urongwa huri kuwanda ngenyaya dzekuteera vana vevasikana. Saka tiri kuti vabereki musateera vana vanenge varoorana, varegei vagare vakadaro. Musikana ana nyaya, vaana ndaa mukadzi. Nyaya inoitika ngei kudai sekuru vamudeka-deka. Musikana haana nyaya maningi-ningi. Unayo nyaya hake pakuti unenge wakada kuroorwa nemunhu waasingazivi kuti haana mari mumukwama. Asi kuroorwa kwakagara kuriyo. Utori mutemo wedu isisu vanhu vatema. Kana kuti nyange varungu kana nemubhaibheri. Kana kuri utori mutemo wekuti mwanasikana wasvika zera rekuti aroorwe ngaadini hake. Ngaaroorwe. Saka nyaya yekuti musikana waroorerwei haipo pandaa. Ndange kuti waroora ndiyo unofanira kubhadhara chiro chaanenge atora kumunzi kwevanhu. Saka apa mobhuya kuti mukange meibatira wana kugara nawo kanyi anozopedzisira mahure mbeva pangi. Zvinosiyana. Umweni unotoita yangu ndinongoti ini ndotambudzika. Mwana ini ndateerwa ndava kumuzi kwababa. Sapoti iyani ndiri kupuwa yakuonewo baba hapana paanosapota mwana wakura pe wabvawo kumusha ungamukwanisa. Umweni unozvika umweni unozvikwanisa. Umweni unoti ngaatoenda kumunda korima. Mwana wenu unonga aidini aibikika moyo make unozoitirawo shungu. Kati ini zviri nani toonda toonawo munhu ndotondiganga ndinoenda. Apa angasapota zvese manje pane zvimweni zvasingakoni kusapota. Muri kuzviona zvinonga zveidawo kuti yena adzibatsire. Saka unoenda wazotoenda murume uyani watorerwa mukadzi uyani unonga watanga kugunun'una mazozviona zvazodini. Saka okay ndoda anonga ari rongo kubatawo chinyi muisa uyani wari kudana naye uyani akanda kudawo mari dzangu. Mwana wenyu ndamubatana ndingi. Ndiye ndabhuya pekutanga paya kuti dzinonga dzaa problem. Saka zvinonani mugadzirise semukwambo gadzirisa zviro zvako nguva yachakanaka. Sekuru Tande, tingati ese ama hure anobatirwa ogara pamusi pababa. Ya, nyaya inozoitika ngei kuti shuwa hure hunozoitika sekuru vamudeka-deka. Ngei ngokuti kana ukatora mwana musikana ukamutenda paimba, tomboti munhu unenge atogara akambotoroorwa nemurume so. Unenge watova munhu watisiyanei nemwana usati wambogara pamusha pemunhu. Saka majahawo anodheererawo munhu wambobva ngekumusi kwemunhu. Zvekuti nguva ngenguva unozotoona vanhu veiwanda veitambira kundau kwake zvekuti semunhu unozotopedzira atohura. Saka asikana ukamutenda paimba, tomboti munhu unenge atogara akambotoroorwa nemurume so. Unenge watova munhu watisiyanei nemwana usati wambogara pamusha pemunhu. Saka majahawo anodheererawo munhu wambobva ngekumusi kwemunhu. Zvekuti nguva ngenguva unozotoona vanhu veiwanda veitambira kundau kwake zvekuti semunhu unozotopedzira atohura. Saka hatingatarisiri hedu kuti vese vanotorwa kuti vandogara vaibatirwa bondo vanofanira kuti vahure. Ende hachisiri chioko chokuti vanofanira kuti vahure. Asi tinobhuya kuti unenge wapa mwana
freedom kana kuti mukana wakati sunungukei wokuti arambe ineswa kuti zvakazodini kwaakabva iyo zvakazodini zvakazodini iye ingotibhuya kuti ndakadaidaidai uwotobhuya aini ndine mari ndoda kuti kutwara kuenda newe Johnny uiwa ndoda kuti kutwara kuenda newe kwakati saka munhu wagara nemurume unozvitozora zviri zvinhu zvakareruka kuti atorwe nemurume unokwanisa kuzobvisa pondo kuti baba ake varye saka ndopo munozoona veizoita urongo kuti aachazivi une mari wacho haiwa tinotenda chirongwa chedu chepa WhatsApp pe radio komunitara chipungumbira apachina mazhinji apa toonana mazuva anotera sekuru tande sekuru mudeka deka na mbuya mapangire toonana chirongwa chinotera baba chao toonana mazuva anotera ndine nyumbuya mapangire amungati ndo mhinduro yendiri kusiya pa chirongwa chedu vakiridzo pano mbuya mapangire nye maerano nekutera wana vanonga varorwa kana tinonga vaigara hawo nemurume wavo Asime ziyati wali kugara hawa utakanaka. Imu munonga meru kwa ziwa. Shungu wenge kuti hai tunoda mari, tunoda mari. Asimu musadini, musatera mwana wenyu. Musi ewa zirara mireo. Sema rara miyo maeto wa mwimu. Enda afisha misi umwenu notera kudaro kutera mwana. Kubeni na ae babe wa kuna kaka teo. Kumuzi kwa mae wana. Mae umusika naono. Apana kaka enda kwa ubuda. Asi wali kugara kurara maweshi. Asi mwita shungu nge kumwana kuti mwana waenda kuororo Sika zakadaro zakadini zakashata gadzirisai zviro makabatana mechioni yonda wo mare dzenyu zvakanaka tinoziya kuti mare aioneki nguva nenguva asi padoko panonga aunza mukwambo ashirai moti yasarira pakati vasarira pakati kusvikira zvadini zvanaka zvekuti mare inowedzerwa ngekuti mwana wagarisa kuti makore awandisa zviringoitika ehe asi munonga meitambudzisa munonga meipa mutwaro kune mukwambo wenyu yani kuti makwana muchada wakukumbira munyu wapo Zero kwazvo. Saka apa unenge une nyaya ndiani? Ndi mwana here kana kuti ndimukwambo une nyaya kuti haindinge iko teya kwabereke, haindinge iko pedza mari kwabereke. Nyaya iri kunani? Sekuru tande. Ya, nyaya inoipa hadi kune mukwambo. Ngei ngokuti mukwambo ndiye unenge wakatora mwana wamunhu usizi kugadzirira. Kazhinji kana tinongoti kana uchida kutora munhu tanga wagadzirira. Saka unozopuwa nyaya ngokuti ndiwe watora munhu usina kuzvigadzirira. Vayani chevanongoziva ngechekuti watora chini mwana wavo saka tiri kude chini. Zvinotikomba kuti iwewe wakatora mwana wedu wawakatora wamusikana wakura wokona kubika sadza woda kudi kubhewa kuti patai kushandira pesa apa tipotipawo chimari padoko ngokuti takashandawo kuti uzotorawo ndombi haiwa nyaya iri kunani mbuya mapangire iri kuna mukwambo kuti mukwambo ndiye waenda kuhambira nyaya yake saka zvikwanisiwo watamawo zvakawanda padoko endesa saka musikana aitiwo nyaya here handiti unenge wajahawo